ngareketswe. Champidi gori vakomana. Church, stay like a minute. Everyone hear you calling him. Tsakamongo kara makangwarira Champidi gori anti vanopidi guka vodai sketi venda pamusoro. Tsakamunogara makangongwarira vasikana. Zvanzi nababa ngaregerwe. Father, I thank you for this deliverance in the mighty name of Jesus. One more time. Baba, Baba. Come on, shout this name. Buruka uyende iwe, buruka uyende iwe, buruka uyende iwe. One, two, three. Thank you, Lord, in the mighty name of Jesus, for this deliverance in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. He has given us the spirit. He wears with Christ. Mapakupi. Baba vari kupi? Wasara kumba. Vari kuziva kuti pane dambudziko. Unozviziva here? All right, it's okay. Saka chimpei. It's okay, zvinoita zvakanaka.